achipinda achivhura dhoo akaona kane 1 ye 2 kanga kakarara pamubhedha. Mumwe wacho anoti haana kumuona, anzi kuzotarisa kudai kutiona mwana ari kupfachuka makumbo ari mubhaketi. Kwakuzodenziwo agarisani wavo ikoko, kwakuzotorawo mwana kunzwa handina kuzoona, kwakumhanya naye kuchitungisa general. Zvidzoreise munhu mukuru zvino Mwari ngaakusimbisei. Mwari ngaakusimbisei. Butsiko wemwanasikana wenyu Judith. Shoko rekuti Judy akusisina rakauya sei kwamuri uye rakausvika muchiitei? Maneri. Ndipo rakasvika richibva kuna baba vangu kumusha. Vachiti murume wacho akanga afona achiti Judy akusisina. Anwa mushonga wemakonzo. Uri musi wa5 September. Pane chikonzero here chamuri kuziva chaakataura kana kuti akanyora tsamba kuti chaita kuti atore upenyu hwake chii? Hapana tsamba yakanyorwa, hapana chikonzero chandiri kugona kutaura. Ngapupura zvisizvo. Asi rakangosvika riri shoko mushure mekunge ndanga ndinaye kuno kwe4 months achirwara. Achimbova kuti mama ndaakunzwa zviri nani, ndauda kudzokera kumba kwangu. Saka akangoenda kumba ikoko, ndichiverenga mazuva akanoita adzokera anga ari 20 days chete. Echi20 racho ndo rakambova zokomita suicide. Kwangonzwa nzama mushonga wemakonzo. Postmortem kuhospital yakabudawo saizvozvo? Forensic yakazoitwa after 19 days. Akachizoigwa musi wa25 yakabuda zvichinzi chokwadi. Akanwa piritsi regonzo. Muri kuti akambenge asinganzwe zvakanaka. Akanga ari kusimbirwa nei Judy? Angabatwa kidney failure. Chingave chikonzero chekuti pamwe anzwa mashoko ekuna chiremba vachitaura kuti zvawambobatwa neurwere hwekidney hausina mazuva akawanda panyika? Kuita akatoirapo ikatopera akatobuda 100%. Kubva painge ikakanganisika akatoita raita akatosimba. Munhu uchizoti ndakuda kudzokera kumba. Zvakazonoitika mberi handina chandogona kupupura chandoziva. Akashayikira ari kumurume wake? Ari kumurume wacho kuchitungisa. Judy asiya vana vangana? Asiya 4. Vana 4. Nhasi uno zvekare tiri kunzwa kuti mwana wake mumwe ashaya zvekare. Akura zvakadii ashaya? Ane 10 months 2 weeks. 10 months 2 weeks. Ashaya ari mumaoko mani? Baba vacho vanga vaine vana vavo. Vakazovigwa mai vacho, baba vacho vana kuuya kumakuva ndira kusombovaona nevana. Kusvikira nezuro zvakare ndichitambira soko rekuti mwana awira mumvura ashaya. Baba havana kuuya kwaivigwa mwana wenyu iye ari mukuwasha? Mpaka pati makamaita kutaudzana? Ina handambobva ndakataudzana naye kana izwi handisivi hangu kuti chikonzero pamwe iye ndiye angagona kuchiziva. Saka Judy aichemerwa kupi? Judy haana kuchemwa kana kuungana, vanhu vaingoya panapo. Ndopakaungana vanhu pe19 days vachingobatawo maoko. Nokuda kwechikafu vanhu akazopa decision yokuti ngatichipararai. Nokuti zvarema 19 days zataurwa neforensic. Hatinozogoni kukurira vanhu vachidya, vanhu vachimbovambodzokera kudzimba dzavo. Semunhu akanga ari kumurume, pakanga pasina here pekuti vanhu vaikwanisa kunoungana pamba pemurume wake? Murume wacho ano Roger. Saka aiti landlord vangu vati zviti nenzira dzemafiro anga aita. Mukosha wenyu ane paanga achiroja ipapapa, haana vabereki here vekuti aikwanisa kunzi rufu rwaakunochemerwa kumba kwamukoma kana kuti kwehama? Inini kubva vachitorana handina hama yake ndakaziva kana baba vacho ndo vandakazombotionei. Patoita dambudziko ranga raitika ashayikirwa futi zvine mumwe mwana. Pane mumwe mwana akatotanga kufamba vasati vafa.
ndopandakangona nababa vacho chete ndopandakagona kuona hama yakanga iripo. Zviri kureva here kuti Judy nemurume wake zita rakanzani mukuwasha? Anonzi Chenge. Chenge ani? Makumbe. Chenge Makumbe akanga akaroora here? Kwete, kana kudenzera kana kuti asiya ngasi. Kusvika abereke vana 5 nemwana wenyu asina chaabvisa. Musi werufu haana kuuya zvakare. Izvo zvakakubatai zvakadii kunoviga mwanasikana wenyu mushure mekunge anzi anwa poison apa mukuwasha waanga achigara naye asina kuuya kumakuva? Zvakandibata zvakanyanya. Zvakanyanya zvekuti kana nanhasi ndanga ndanyatsohila. Chinzwa kuti chimwe chironda chakaya nesuro. Judy nemurume wake vaigarisana zvakaita sei? Kwakuri kungorovana. Kututana mabhegi, nasi vagarisana, mangwana varamba. Mangwana vagarisana, mangwana varamba. Ndongori upenyu hwavo. Izvi zvakatanga vachiri kutanga kugara vese here pasati paane vana vashana ava, kana kuti zvakazotangawo pamberi apo, kana kuti zvakangotangawo zvingori batira pamashizha usawe panamo? Vakangoti garai ndijana ndomba zvangotanga. Saka Judy wacho waituka mutumbo risini ndaitombomutora dzinongoti zodzokera. Aimbva anditi mama ndiri kukurevitsira iwe mimi ndakachengetwa nagogo. Inini ndaita vana kuti ndiuye futi kwamuri tarisai mama. Murume wenyu akastroka. Ndaenda kuona baba ndikavatarisa ndiye ndichivakwidza BP nguva nenguva nanogara ari muchipatara. Saka regedzai ndingonoshingirira ndiripo kusvikira vana vangu vakura ndodzaive mhinduro dzake. Ya. Pekutanga akaenda sei kumurume? Akaita kutizira. Mazogara naye ipapapa pamakanga muchitaurirana nezvekufambira muchienda kwana chiremba nekuita sei, hapana here mamwe mashoko anogona kunge akabuda ekuti ndo zvinhu zvakazoita kuti pekupedzisira ati regai zvangu ndinwe mushonga? Anonzi pane shamwari yekuchitungisa kwavaigara akamisira meseji yekuti uri kwaamai vako hako kudaro hako murume wako ane munhukadzi. Anonzi mashoko yakabva kushamwari achimufonera kuno, saka yakamba atoti mama ndakutoenda. Murume wangu anzi kumba uku nemwe mukadzi ariko, ndomatauriro akaita. Ndomwana atombomuti wadi wangosiya Judy kana kwaane mumwe mwana wangu wangogara. Waita upenyu hutsva zvikanzaya mama vanhu vangu ndoda kuvachengetera pamurume wangu vari vese zvinezvi ndasimba regai ndidzokere. Anga ane makore mangani Judy? 29 years. Anga ane 29. Kugara kwavo kuri sei kutanzwa zvokuti vanga vasingawirirane mazuva mazhinji, asi welfare yavo chaizvo vanga vachikwanisa kuendesa vana kuchikoro here, kubhadhara rendi pavanorodya iye mukuwasha anga ari kushanda here, zvakamira sei? Pamaziviro amunongoitawo semubereki ari kugara ane mwana anga ari kugara nemukuwasha asina kana chaakabvisa? Hapana chekuti unoti vanhu ava vairarama zvakanaka ndinganyipi. Nguva zhinji pamwe ndindaitosasitena ndichiti ndikawana ndaishanda. Nguva yacho ndikawana ndikatambira nombotumira kusvikira basa rakapera. Zvinhu kwakutanga kumuomera. Pavana 4, 2 vacho vanokuchengetwa naamai vangu vanogara kumusha. Mushure mekunge vana ava bachibage mumunda memunhu, munhu iye akati vana ava ndakuvapengesa. Ndokunyengetedza baba vangu ndikati dai mataura naye auya akusiyira Yohana. Mumwe anga ane 9 years anambobva akaenda kuchikoro kana grade 0A kana grade 0B. Mumwe anga ane 8 years anambobva akaenda kuchikoro. Ndombva vazotambirwa paGoromonzi paDodzi Primary naHeadmaster wepo. Mumwe ndombva vavaisa magrade 0B. Mumwe ticha ndombva azonoti vana ava vanogona chisingaite mbasumudza mumwe ameendesa kugrade 1. Iye vakaendeswa kugrade 1 ndiye akazonita number 6 pamagrade 1 ese ari paDodzi Primary. Ivo vacho upenyu hwacho murume ashanda anongoti akaonawo chimota wogadzirawo ndowanga uri muraramiro wavo. Nhasi uno tiri kunzwa kuti umwe mwana ashaya, zvati pavana 5 pasara vana 3, 2 vapasi. Chii chakonzeresa rufu rwemwana mudiki? Uyu mudiki uyu akavira mvura. Mvura yanga iri pai? Mvura iyi baba vanoti vakabuda vachida kutenga masipageti. Ndombva vatati regai nditanga ndavagesesa vakotsire ndozonotenga kuti ndigone kuvabikira. Ndombva vabuda
because munhu wandakazotaura naye akati chokwadi havana mbotora kana nguva yakareba ukambvongudzoka ipapo achipinda achivhura dhoo akaona kane 1 ye2 kanga kakarara pamubhedha. Mumwe wacho anoti haana kumuona, anzi kuzotarisa kudai kutiona mwana ari kupachika makumbo ari mubhaketi. Kwakuzodenziwo agarisani wavo ikoko, kwakuzotorawo mwana kunzwa handina kuzoona, kwakumhanya naye kuchitungisa general achiri mupenyu ndoko akachizonofira. Mvura yanga iri mubhaketi. Mwana ane 20 liter gallon handiti. Mwana ane 10 months anenge haiti yakapfuura bhaketi. Nenge apfuura kana pana pandinaye kaitomira kudai. Kaimuka akakumira. Kanga kutomira kaitomira kudai. Taitombomhanya tine mugodhi. Tikachera mvura wese zvekuti maisapa wotomhanya kuti tasai mwana anoto dongo ranotowira mubhaketi motonomupisa. Hamuna mukwasha haana kuuya kuzopa final respect kumudzimai wake. Nhasi unazounza shoko rokuti muzukuru wenyu ashaya ndiani, zvinoratidza kuti pakanga pasina kutaurirana kwakanaka pamakaviga mwanasikana wenyu Judy. Ndiye futi aunza shoko, anongoita kufona. Pekutanga futi ndizvo zvakaita kufona, apa aita kufona. Ndisingazoziva hangu kana aine kumwe kutaurirana kwaakaita natezvara vake. Handikoni kuzvipupura nokuti kwakanozonoridza mhero ndo kwahodza kunova ndiko kunobva pakuva Judy. Nyaya inenge yakatiomei. Zvisinei pachivanhu pane nyaya yekuti kana munhu achinge ashaya nenzira iyoyi vamwe vanenge vachingotiwo mhepo dzasumuka. Makamboitawo here imimi saamai nehama dzenyu nanasekuru vakewo kuti mungozvifambiro kunobvunza kana kumapostori kana kuna vanoita zvematare kuti imhepo rudzii yazoita kuti ifurire kana kuti ipinde muna Judy kuti anwe mushonga wemakonzo? Inini ndakapupura nema handina kwandakafamba kana kuenda kunofundzira. Vakachiri ndakatori kutika handina ndisingaziviwo kune imwe mhuri webhusi tiri mhuri dzekwahodza mwana ndakarorwa nini tanga tisina ukama wakanaka zvekufambidzana saka ndingagona kupindura zvisizvo ndikanyepera rimwe rutivi. Kwandiri hamuna zvamakaita because nhandiri munhu wekuti kana ndifambise mwana neasma ndaizarirwa nguva zhinji kutongogara pamwe ndiri rumwe ndakatobvisa hembe nenyaya yekutsva saka ndisati ndatombotora muvhururu. Alright, iye zvinezvi tine parufu irworo rwakaitika maexpenses erufu rwaJudy akatakurwa hatidzimei kana unodaira panzi vekwahodza vakataura vakati hatigoni kuramba Judy nhasi nekuti afa. Vakatakura mutoro handidi kwanyepera vakati uyu ndewedu tinoviga zvese tinoita chokwadi vakaita zvese vamuviga kukuzororo tangoparadzanawo pazororo ipapo ndichiuya uye vachienda. Asi asina kuuya apa ndi mukuwasha. Nyaya inosuwisa inopisa tsitsi. Panoshaya vanhu vakavezera raJudy panowanzoti panofanira kuita kana kuti sarapa vana kana kuti mwana ane 10 months ushu zvikuru sei ane 10 months anofanira kunge achigara nevabereki vatingati kana kuti ana mbuya vake. Hapana kumborongeka here kuti mwana asazenge asare nababa vacho. Baba vacho vanga vane mukadzi here wavakati ndiye anozochengeta vana vanga vakasiyiwa naJudy. Pakarongwa sei ipapo? Pana baba vacho handikoni kudaira. Patakaparadzana nangohodza vakangoti tichazokufonera tichikuudzai zvatinenge taronga inezenge tichikuzivisai tiri pazororo. Ndokuparadzana kwatakaita ivo vachienda inini ndichienda. Ipapo hapana chakazotaurika kusvikira parinhasi. Panga pasina kana kufonerana muchitaura nyaya iyoyo. Zvino iye zvinezvi makatadza kuungana pamwe chete muri pamwe chete parufu rwaJudy ko iye zvinezvi pane mwana uyu zviri kufambiswa sei? Handikoni kutaura mukwasha makusena afoni kuva ndamubvunza zvika ndikati todi zvakadai so zvikanzi mama ini neno handitoziva kuti ndoita sei. Ndikada kuti ndikunyepere ndokona kuviga mwana
handina kana senti because munhu akatori ari kurikafa anga ari drug anga ari muzvemadrugs. Saka munhu ari kutorikafa kubuda muzvinhu izvozvo. Akamboenda kurehab kuziya kwenyu? Akaenda kurehab but iye akatoti mamusi ndamufonera chitongofoni meseji yacho yakure zvakanyanya akati mama madrugs ndakazoona kuti zvakashata ndakatosiya ndega ndakutoita ndichirikavha ndakutoziva zvandinoita. Ndamufonera nchiti Judha adzoka muchagona here kugarisana iwo zvauri wemadrugs zvikani mama ndakutosiya. Even there is a message yakatorinyora mufoni mangu achitoti ndokumbira uregere mama pane zvese zvandaita izvinezvo ndatorikavha ndamunhu ari right because waiti uchitaura naizvi kutotaura kwatiri kuita kuno anogona kunge akutokupindura zvitori opposite zvekuti mafirst days ndaitonetseka kuti chii ende ndichitaura chokwadi. Patakaenda kwachiremba ropa remusikana uyu rabuda raJudy. Chiremba akandidenza akati uya nani zvikandaya namai vako zvikanzi tiri kuti I say no to drugs. Ndikati chiremba nei zvikanzi mwana uyu anga kupinda mumadrugs. Kureva Judy timukanseri zviro ati both murume nemukadzi vanogona kunge uchiona nemasikeji emazvarira vaita vana vavo nemakore avagara handina kuparamba ipapo kuti vanogona kunge vese vangu vakuita zvemadrugs. Saka chikumbiro chenyu ezvinezvi tine dambudziko iri rokuti muzukuru wenyu anofanira kunge achichengetwa. Imimi semusambuya vacho muri kufunga kuti poitwa sei kuti mwana agone kuchengeta apuwe decent burial? Saka kutokumbira bati zvinhu ndakaomerwa wekutanga ndakaita nekuti ndaive nazvo izvinezvi ndakaomerwa zvekuti kuti ndizive kuti ndokudzani ndingakunyepere kuti ndokudzani ndatokunyepera iko ndikanzwa odi yake murume wacho achitaura mama handina ndotovimba nemi ndimi akamboviga mumwe wacho pana uyu ndotarisira imimi ini handina. Alright. Chikumbiro chenyu chiri kunzikwa nemhuri yeZimbabwe muchatipa phone number. Ndanga ndine mubvunzo zvekare kuti ari kuvimba nemi kuti mugone kumubatsira kuti muchengete muzukuru handiti. Akambozotaura here mukuwasha wenyu kuti sei ndisina kuuya kuzoona kuchengetwa kwomudzimai wangu wandaita vana vashanu naye? Kwandiri ndakamubvunza akangoti ndakafonerwa ndomhinduro dzaakandipindura kuti hatisi kuda kukuona pakuvigwa mukadzi wako. Ndikamubvunza kuti wakaudzwa nani? Zvikanzi ndakafonerwa nemasiteshara angu haana kuzotsanangura chovekwaudza ungu haana kuzotsanangura chimwe chinhu. Saka ndakatya kuti ndikada kufosera kuuya zvandisina hama ndakaenda ndega ndaitya kuti pamwe ndaigona kupondwa. Saka ndakamba ndangogara hangu kumba nevana vacho vasikana iva vatuwa ane 1 2 nepakafa mai yake mwana anga achitori ne9 months. Kana achiti haana hama anenge ari kutaura kuti chingwa zvake anoti iye nababa vake achitaura anoti nababa vake anzi hatinyatsodyitsana handisosivi kuti nei. Ndakumbira phone number dzababa vacho ndikati ndisiro phone number dzababa vako ndataura navo vakanditi ndimi muri kutondisvitsa soko rekuti maone afa. Mwana wangu haana kunditsanangurira vatsanangura eloti kumberi vanangoti no handiri kuti nditi nematambudziko toona tingadi zvikanzi munhu iye handitori nenaye. Ndo baba vake vari kutaura daro ivo vaodza? Yes, even oti yacho munogona kuinza kwete vaodza baba vemukuwasha vanonzi vachenge vamakumbe. ndo kuti handinei nemwana kwamai vake nenaye. Mai vake ndakavafonera nezuro vanogara ukabva pamagunji unokwira $7 kuenda ikoko vakarorwawo nemwe murume uyo achibva anofa nezviri kumazuva ano. Saka utano hwavo hwacho vangu vachiti kana mukakwanisa kuti mukandowanawo mari kunditumira kuti ndiuye ndinouya handina kana kuti ndinotseketudza since ndakabva ikoko manje ndoti ndichatseketudza ndiwaneme mari yekuti ndidzoke. Tiri kurava zvekare futi kuti sepana Judy tiri panyaya imwe chete yekuti pekuti mukuwasha wenyu anatsochemera mwana kana kuti vanhu vaungane hapana zvekare sesituation zvezvainga iri pekutanga. Mashoko enyu ekupedzisira zvatisina kutaura zviri pakadzika pemwoyo wenyu nekushayikirwa nemwana wenyu musikana Judy pamwe chete nemuzukuru wenyu ndeyekuti kudi?
ndikurwadziwa kushaya kuti ndochiita sei ndikurwadziwa ndozvanamagona angu kutaura. Pane zvatadzidza here parufu rwemwana wenyu nemuzukuru wenyu, nekuti vanhu vanoti kugara nakaona dzevamwe? Ndeapi mashoko amungasiyira mhuri yeZimbabwe kugarisana kwakanaka kunofanira kunge kuchitarisirwa muupenyu hwavanhu vatema? Kuvana vechidiki vari muwanano, kugara zvakanaka, kuti mugone kuchengeta mhuri yenyu, ndozvandingagona kukurudzira hangu. Nekuti kutsurika, munhu ukatsurwa kana ukaudzwa, kungoteerera kuresponda kuvakuru vachitaura. Because ndakambozama kuna Judy, ndakatanga kumutora kubva aine mwana wokutanga achinonditiza, odzokera unoita wechi2, ndotora odzokera kusvika akabereka vana 5. Uchiona kuti kugarisana kwacho nezvatanga zvemadrugs izvi hazvisi kubuda. Kana pamwana wacho watozosununguka, baba vacho vakatozofonerwa futi, nzave yaimono zviri kuno ndo vakaita chip in. Baba vacho nemukadzi wacho vakazoita chip in, vakamunyoresa maternity, vakamutengera preparation, abuda ndombo vamuendesa kumba kuna mbuya, achimbabva futi kuna mbuya ikoko nenzira dzisiridzo, achimbatiza mbuya akasiya taura mashoko, achimbatiza kudzokera futi kumurume wake. Saka kungoti vana vadiki ngavatsurike, kana vakuru kumbokudzikinura, teerera kunenge kusiri kupenga. Nhasi pazvasvika apa, kana we 2 months wacho handisi kutoziva kuti zviri kufamba sei, ari kuchengeteka zvakanaka here kune munhu wechirume pasina mukadzi parutivi. Nemaipiwa mukana wekuti vana ava vanzi varipo, munokwanisa kugara naye here zvikuru sei asara iye? Nguva mwetu vari kuna mai vangu, iye nyange akauya yake, nyange ndingashaya school fees ndichimona achimhanya achimupa sadza, ndona zvakandikoshera. Ndiri kupanzwa. Tinoti Mwari akunyaradzei. Tinovimba mhuri yeZimbabwe ichabatana nemi kuti unoti vangaite mudeme here wokuti vagona kunge vachikutumiraiwo pavanenge vachikwanisa napo, kuti rufu rugone kunge ruchibatirana pamwe chete, mwana agovigwa haanawo zvaanoziva, kunyange zvake akaberekwawo nevabereki vari kupinda mune zvemadrugs. Iyo shoko ramukataura kune vari kuita zvemadrugs ndere kuti chii? Zvine njodzi, zvine njodzi, ende paunozogumisira wapo panenge pasina kumira zvakanaka. Pamwe unozorangarirwa para ndiwe mhosva, kana kuti zvaitika setsekwende yatiinayo. Kune vada kukubatsirai, nhamba dzenhare dzamungavapa ndedzipi? 0774 119 605. Okay, 77410 774 119 605. Tinotenda. Pane vanenge vachida kuisa ikoko chipanobuda zita rakanzi chii? Shungu Maibvisira. Shungu Maibvisira. Rinowanda zita renyeni mimi. Tinotenda nekuti kuwana nguva yekutaura nesu panguva yakaoma kudai. Nyaya yatakuisa ruzhinji rweZimbabwe kuti tione kuti tingaonawo here rubatsiro kuti zvigone kupera mune zvatingatarisira kuti mwana awana decent burial. Tinotenda. Kasikana pane mamwe mashoko amuda kuwedzera? Tinotenda. Tiri kuona panapa muri pano parufu pari kutaurwa nenyaya yekuti mukuwasha waambuya ari mumadrugs, uyewo zvekare mwana zvakakonzera mwana dhokta kuti Judy akanga apinzwawo mazviri. Imimi munozvionawo sei nepatasvika nenyaya yemadrugs uye nerufu rwasangana nehama yenyu, ukama wenyu wakamira sei? Mai Maibvisira musukuru, ndakagara pano. Asi chandoda kutaura ndechekuti kuvana vedu vatakubara zvino, ngavadzidze kutsurika, ngavadzidze kubva kwatiri isusu vabereki vavo, kuti haiti nango tisina kutadza, nango ndatadza, asi handikwanisi kupindura mubereki wangu. Madrugs aripo mazuva ano ari kukanganisa upenyu hwevana vedu. Tinongoti dei vabva pazviri, vakura mune zvakanaka, funga Mwari anotiitira zvakanaka.
ndichitarisa iye mwana wedu muzukuru. Mwana aiteerera asi achiuya, achichengetiwa, achienda, achichengetiwa, achidzokera. Saka kudzokera kwaakaita takafunga kuti achanogara zvakanaka nemurume wake. Hatina kuziva kuti kuchauya imwe nhoroondo inorwadza kutidzimbira maronda saizvozvi. Izvozvi ndichidzimbirwa futi maronda nemuzukuru. Saka tinongoti Mwari dai atiitira nyasha, tauradzika muzukuru wedu mune zvakanaka. Ewa tinotenda maita basa nekutaura nesu. Tinongotiwo Mwari vakunyaradzei panguva yakadai. Zviri kutoreva kuti even memorial yaJudy yanga isati yaitwa handiti? Ongo. Tinotenda